So why did they spend all of today trying to resuscitate the palm trees on Ilomagundi road? Azvipere moshe takuona the regime manje yakuya ichiresponda yange yatorivara zvekuti tiri miti yatakadyara masadak palm trees vakuya panapa vari kuonekwa kunzi these guys muzora nezuro vaizama kuda kuresuscinata vachizama kuda kudiridzira kuona kuti aiwa miti ingamuka here. Sarambe namashuka mudanyogo pana muri subscribe like or turn on the bell icon. Mairambe nachiti it's okay to accept that you dropped the ball. Truth be told, planting palm trees in the manner that you did was not a rational decision. You ought to have gone for a drought resistant, low maintenance, cost effective indigenous option. We cannot prioritize optics to a point where we do something as unsustainable as planting impossible palm trees in a winter during a drought year. In a country already facing a water crisis, it offends common sense. Now you are wasting money buying water to try and maintain the palm trees when residents barely have water for basics domestic use. It borders on incompetence. Panapa takuona kuti vanhu vanonyasa kuziva chaiko chaiko, vanhu vari knowledge, vanhu vakadzidza vapindira manje vakutaura mashuke kuti aiwa manyasa kuratidza high level of incompetence kuti muna muchidyara mapalm trees anova ma-exotic trees amunouya muchiplanda mu-region in a winter number 1 number 2 mudrought. Zvinyazoratidza kuti you guys makatadza kusafunga dei makatsvaka ine alternative yema-indigenous trees amoziva kuti they can sustain ma-long dry spells. Mashoko anoitoka pana mahere achiti aiwa musazama henyu kuda kuiresuscitata muchida kunodiridzira chokwadi chakangobuda zvakatopuruvhika tisina basa nazvo. Chiregai kuwesta mari yedu muchinotenga mvura muchideredza kuda kuti mvura yacho munyika yacho hamuna. Tidza mafungiro enyu pane comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell.